Isaiah chapter 60 verse 1. Mprofita Isaiah chapter number 60 verse ya 1. Simuka uvheneke nokuti chiedza chako chasvika, kubwinya kwaJehovha kwabuda pamusoro pako. Tivaucherere maoko vachigara pasi. Let's clap hands for her as she's taking a seat. Ndoda kuti tipedzise nhau ine chekuita the spirit of revelation. I want to finish off on the issue of the spirit of revelation. Today I want to talk about revelation that transforms. Nasi ndoda kutaura pamusoro pechizaruro chinoshandura. Look at your neighbor and say revelation that transforms. Tarisari pedyo nekuti chizaruro chinoshandura. Look at another one and say revelation that transforms. Tarise pane mumwe uti chizaruro chinoshandura. Ndinoda kuti ndikunyengetedze nhasi I want to pray for you today kuti tifambirane pamwe chete, so that we may travel this journey together. so that at the end of this service Panopera rushando runo you may be encouraged. unofanira kusara wakakurudzirwa. My prayer is that you may flow with the Spirit. Munamato wangu wekuti ufambirane pamwe chete nemweya. Amen and amen. Amen. So as we said last week, Sezvatakataura vhiki yapfuura, there are three kinds of knowledge. pane kuziva kwemhando nhatu. The first kind of knowledge is sense knowledge. Yekutanga inonzi sense knowledge. This is the kind of knowledge that we have Kuziva kwatiinako by virtue of what we see, nokuburikidza nekuda kwezvatinoona, by virtue of what we hear, nekuda kwezvatinonzwa, by virtue of what we touch. nekuda kwezvatinobata. This is what is called sense knowledge. Ndo yatinoti iyo sense knowledge. In other words, it's walking by sight. Pane kumwe kutaura kufamba nekuona, It's called the sense knowledge. ndo kunonzi sense knowledge. There is always a limitation attached to walking by our senses. Kune limitation iripo kana tichifamba nekuda kwekuona kwatinoita. One of the things about being human Chimwe chezvinhu chine chekuita nekuda kwekuve munhu is that we are limited. ndechekuti takamanikidzwa. We are limited in the way we see. Takamanikidzwa pane zvatinoona. We are limited in everything. Takamanikidzwa pazvinhu zvese. Saka that level on the sense knowledge. Level iyoyo we call it sense knowledge. Then kozoita ruzivo runouya by Then experience. there is the knowledge that comes through experience. Ruzivo by experience That knowledge through experience, ndo inotiumba. that's what builds us. Most of the values dzatiinadzo Mavalues mazhinji atiinawo. tinawo nokuda kwezvataka experience. We have them through our experiences. Zvizhinji zvisingaitwi Many things that we don't do, atizviiti because of a past experience. we don't do that nekuda kwezvatakambopindana nazvo. Tine machoices atisisaiti Tine sarudzo that we no longer take because of the experiences that we have had. nekuda kwezvatakapindana nazvo. Kozoita knowledge by revelation, Then there is knowledge kuburikidza nekuzarurirwa, which is walking by faith. yatinoti kufamba nekutenda. Kufamba nekutenda. Walking by faith. This is knowledge by faith. Ndo kufamba nokutenda. Zvichireva izvona kuti hatigone kuva nekutenda Meaning to say we cannot have faith pasina chinhu chinonzi ruzivo. without knowledge. Rutendo ruri built on a certain kind of knowledge. Faith is built kuburikidza nezvatinoziva, Nokuti kutenda kunouya nekunzwa because faith comes by hearing, uye nekunzwa shoko raMwari. and by hearing the word of God. Zvoreva izvona kuti before a certain knowledge comes, Meaning to say before a certain knowledge happens, there cannot be faith. hapagone kuve nekutenda. Chinotanga kuziva What comes first is knowledge, kozotevera kutenda. then faith comes. Am I talking to somebody mangwanani Ndine munhu anaya? wandina here mangwanani ano. So like we said last week again, Sezvatakataura vhiki yapfuura, izwi rechiGreek rinonzi revelation is apocalypsis. word rechiGreek which means revelation is apocalypsis. Zvichireva izvona kuti kana chinhu chichinzi chazarurwa, Meaning to say if something is revealed, zvinoreva kuti chabuditswa it pachena. means that it has been exposed. When something has been revealed, Kana chinhu chichinge charatidzwa, it has been unveiled. chabviswa chakavanzika pachiri. It's like this. Pindai kuseri uku baba. Ndiri kuseri kunoko. So this man is veiled. Murume uyu akavanzwa, He is there, aripo, but he is veiled. but akavanzika. Kusaonekwa kwake
him not being seen, hazvireve kuti haapo. it doesn't mean that he is not there. But when we do this now, But patinoita is now. we have revealed this man. Tamubuditsa pachena murume uyu. Zvichireva izvona kuti chose chausingazivi, Meaning to say everything that you don't know. it does not mean kuti hachipo. Doesn't mean that it's not there. It's because hachina kuzarurwa It's only chete. that it's not revealed unto you. Zvakafanana naMwari. It's more like God. Mwari at times anoita kunge asipo. Dzokerai futi ba. God sometimes it appears as if he's not there. Tiri kumunzwa murume uyu ari kutaura We uyu. can hear this man is speaking. Tiri kumunzwa murume uyu ane zvaari kuita. We can hear this man is doing something. Chatiri kuona mabasa ake. What we are seeing is his works. Chatiri kunzwa mabasa ake. What we are hearing is his works. Zvoreva izvona kuti mabasa atiri kunzwa aya. Meaning to say these works that we are hearing, Mabasa atiri kuona the aya. works that we are seeing, Ane mumwe ari kuita. there is someone who is performing them. Zvoreva izvona kuti kuona mabasa ikoko. Meaning to say it's seeing these wonders Nokunzwa mabasa and ikoko. hearing these works. Kunotizivisa kuti pane mumwe anoita basa. It informs us that there is someone who is doing the work, Kunyange tisingamuoni. even if we are not seeing him, Kunyange tisina kumbata namaoko. even if we didn't touch him by our hands. Saka moyo yedu manje So zvainoita. our hearts, what it does, Inoramba iine chidokwa-dokwa. it continues to long. Kuti dei ndambomuona. Says, I wish to see him. Iye anoita zvinhu akavanda. He who does things in hidden places. Paya paunomboti Mwari tauraiwo neni. That time when you say, God speak to me, Uri kuacknowledge kuti ane zvimwe zvaari kuita. you're acknowledging that there is some things that he does, Kunyange anyerere hake. even if he is quiet. Paunoti Mwari chimbozviratidzayo kwangu. When you say, God, reveal yourself unto me, Uri kuacknowledge kuti pane pamwe paari kubata. you're acknowledging that there is somewhere where he's touching. But pane pamwe pandakuda kuti ndichimuona. There is another place where I need to see him. Zvoreva izvona kuti shungudze moyo wako Meaning manje. to say the desire of your heart Ndedzekuti ngaachirega kugumira pekumunzwa chete. is that he must not only end in hearing him, But ngaachifumurwa mulife but mangu. he must be revealed in my life. Ngaachizviratidza He iye. must show himself. So when something has been revealed, Kana chimwe chinhu chichinge charatidzwa, it has been unveiled. chabudiswa pachena, It has been declared. charevererwa, It has been disclosed. chabudiswa pachena. But muchaona kuti there are certain times You are going to realize kuti pane dzimwe nguva dzekuti hauna chaunoona kana kunzwa. that there is nothing that you hear or see, But there is a certain consciousness inouya within you. but kune kumwe kunzwa that comes mukati mako. So on the other side now, Pane rumwe rutivi, revelation is the opening of the spiritual eyes. chizaruro, kuvhurwa kwemaziso emweya, It is the opening of the spiritual ears. kuvhurwa kwenzeve dzomweya. Revelation is the knowing of the inner man. Chizaruro kuziva munhu ari mukati. Munozviziva here vadikani? Do you know, brethren, Kuti at times you don't need to see a vision. that dzimwe nguva haufanirwe kuona chiono. At times you don't need to have a dream. Dzimwe nguva haufanirwe kuva nehope dzaunorota. There are certain times kuti munouya a certain consciousness within you. Kune dzimwe nguva dzekuti there is a certain consciousness that comes to you. Yekunyatsoziva kuti I don't have any evidence, but this is the right thing to do. That you know that there is no evidence, but pane chinhu chakanaka chekuti ndinofanira kuita chakanaka. Ndo pakarasika vanhu vakawanda ipapa. This is where many people they get lost. Pekuti vakati Mwari taurai neni. They said, God speak to me. Vakafunga kuti vachanzwa voice richiti bum. And they expected to hear a loud voice. Vakafunga kuti vachanzwa mheni They ichirova. expected to see lightning happening. There is a certain knowing of the spirit man. Kune kumwe kuziva kwemunhu wemweya. Kwekuti unoti handina evidence inobatika. That you say, I don't have evidence that is tangible. But ichi chandiri kuita ndo chiri right But manje. this thing that I'm doing is right. Am I talking to somebody? Tine munhu wandiri kutaura naye. Amunombowo here kuti kune rimwe team Haven't you heard of other people? rekuti Mwari ndipe yo confirmation. They say, God, give me a confirmation. Icho chiri kuti confirmation chacho That thing that is saying confirmation, ndo kutotaura kwaMwari that kwacho. is the talking of God in you. Saka vazhinji takaposana So naMwari many people, we have missed God nokuti tine mamwe matauriro ataida kuti aite. because we expected another
kind of talking of God. Am I talking to somebody? Ndine munhu wandinaye here. Ndine munhu wandiri kutaura naye here Am I pano talking to mangwanani someone ano? this morning? Look at someone and say the knowing of the inner man. Taurani pedyo nokuti kuziva kwemunhu ari mukati. Taurisa mumwe ari pasaidi pako zvekare uti the knowing of the inner man. Talk to another brethren and say kuziva kwemunhu wemukati. So basically when we are talking about revelation now, Kana tichitaura pamusoro pezvizaruro, we are talking about a high level of knowledge. tikutaura pamusoro pekuziva kwemhando yepamusoro. Munozviziva here vadikani? Tarisa ari pasaidi pako munongedze Do nechipimo. you Unoti know, unozviziva here? brethren? Look to your neighbor and say, do you know? Communication Kutaura is not what was said only, hazvisi pamusoro pezvakataurwa bedzi, but communication but kutaurirana, is also about what was heard. but zviri pamusoro zvakare pezvakanzwikwa. Communication is not what was said alone, Kutaurirana hapasi panyaya dzezvakangotaurwa bedzi, but communication is what was heard. but zviri pamusoro pezvakanzwikwawo. Ndikamira panapa vadikani, If I stand here, brethren, ndikatanga kutaura chiAfrikaans, if I start to speak in Afrikaans, kwandiri I am communicating, to me ndiri kutaura nemi, but to the hearer I'm not communicating. but pane ari kunzwa handisi kutaura naye. Saka paunoti ndakacommunicata, it's not about what you say. So that time when you say I communicated, it's not only about what you said, It is about what was heard. but if zviri pamusoro pezvakanzwikwa. Ndikasvika pamberi pemagrade 1, If I go in front of grade 1 people, ndikatanga kuti xy plus xy and if I start to say xy plus xy equals 2xy, equals 2xy, ndiri kudzidzisa hongu, I am teaching, of course, but wandiri kudzidzisa haana ukama nezvandiri but kutaura. the person that I'm teaching doesn't have a relationship with So what there I'm is talking about. no communication Saka there. hapana kutaurirana. So when we are talking about revelation, So when we talk about revelation, we are talking about what was received. tiri kutaura pamusoro pezvakagamuchirwa. Zvareva izvona kuti kana Mwari achinzi ataura, Meaning to say, when God has spoken, atotaura, he has spoken. but zvaataura manje What he has said, hazvina benefit kune anonzwa kana ukasachigamuchira nekutenda. it doesn't have benefit to the hearer if you don't receive it through faith. Saka revelation manje, Saka zvizaruro. ndinohwa vamwe vanenge vachiparidza, I hear some people when they preach, paanenge achiparidza anenge achinotsvaka dzimwe nyaya dzekuti agokumesmerazai musoro yenyu. when they preach, they look for deeper words. Ugoona makristu akamira achiti marevelation Then the shasha. Christians, you see them standing and they say revelation. Nyamba the highest level of revelation Mhando hombe yekuzarurirwa. is not to sophisticate the message, Haisi yekuomesa message, but to simplify the but message. kubuditsa pachena message. Paunoti uri kuenda kuchikoro paya When you go to school, uchinoti ndiri kunoita PhD, when you say I'm going to do PhD, hakusi kudzoka uchiomesera vanhu nemavhoko. Aiwa, it's not coming back with vocabulary, no. kusimplifya zvinhu kuitira kuti zvizikanwe nemunhu wekuseriseri wepasi-pasi. Kubuditsa zvinhu pachena so that everyone can understand it. Saka revelation So chizaruro is not sophisticating the message, hakusi kuomeswa kwemessage, but it's simplifying the message. but kubuditswa pachena kwemessage. Ukawa anenge achikumesmeriza mumusoro uchibva muchechi wakonfyuzika kudarika kunzwisisa, hauna chawagamuchira, wavhiringidzwa. If you see someone who mesmerizes you with bigger words, you didn't receive anything, but you have been The confused. highest level of revelation is when Christ is simplified. Mhando hombe yezvizaruro ndokunge kana Kristu achinge abuditswa pachena. Am I talking to somebody? Ndine munhu wandiri kutaura naye here. Ipachipo chekuombera kunashe. Just give a clap offering unto the Lord. So when we are talking about revelation Kana now, tichitaura pamusoro pechizaruro, we are talking about a high level of knowledge. tiri kutaura pamusoro pemhando hombe yekuziva. Bhaibheri rangu rinotaura richiti, My Bible says, my people perish for lack of knowledge. vanhu vangu vaparara nekuda kwekushaya zivo. Zvichireva izvona kuti kushayikwa kwechizaruro. Meaning to say the lack of revelation. Mwari paari kuti vaparara nekushayiwa zivo, When God is saying they perish because of lack of knowledge, haasi kuti havana ari kuparidza
anoparidzira. It doesn't mean there's no one who's preaching. Haasi kuti havana mamwe mavhesi avari It kuverenga. doesn't mean they don't have verses that they are reading. Meaning to say pakunzi chizaruro apa. Meaning to say, pavari kuti the revelation. It's not about akazarura, It's not about the person who revealed. but about akagamuchira. It's about the person who received. Hameno kana zvandiri kutaura I zviri don't know if you kunzwika. can hear what I'm saying. Saka pazhinji semukristu So many times as Christians, unofanira kunamatira mweya wekunzwisisa you must nekuzarurirwa. pray for the spirit of understanding and revelation. Uri kunzi naPaurosi uyu, Which Paul is saying, ndiri kunyengetererai I pray for you kuti Mwari akupei mweya wekuchenjera, that God may give you the spirit of wisdom akupei nomweya wekuzarurira, and the spirit of revelation. the spirit of wisdom. Mweya wekuchenjera. The spirit of wisdom ndo unokupa a better response Mweya wekuchenjera, it gives you a better response. to what was revealed. Pane zvakazarurwa. Zvareva izvona kuti there is a level yekuzarurirwa, Meaning to say, pane imwe mhando ye-revelation. kozoita a level yekuresponda kune chazarurwa. Ne level of response to what has been revealed. Nokuti chinokupa zvibereko Because what gives you the fruits, hachisi it's chakazarurwa, not about what is revealed, but ndechawakaresponda to. but it's what you have responded to. Saka shoko rikaparidzwa, So when the word has been preached, usatarisira zvibereko don't look for the fruits kusvikira waekta pane chakataurwa. until you have acted upon what is said. Saka ndo pane problem yemakristu That's manje, where the problem of Christians is. yekuti ndizarurirei Mwari, They say, reveal unto me, O God, but vasingaiti zviri kuzarurwa but they zvacho. don't act upon what is revealed. Mwari taurai neni, God, speak to me, but vasingaiti zvaari kutaura but they zvacho. don't act upon what is talking. Mwari zviratidzei, God, reveal yourself but unto me, vasingaiti zvaari kureva but they zvacho. don't act upon the word This of God. is where we miss it Ndo now. patinorasikirwa nenyaya. Isaiah 5 verse 18 Isaiah 5 verse 18. anoti, therefore my people He says, therefore my people are gone into captivity vari kupinda muutapwa because they have no knowledge. nokuda kwokuti havana ruzivo. Isaiah 5 verse 18, Isaiah 5 verse 18. therefore my people Vanhu vangu are gone into captivity vapinda muutapwa because they have no knowledge. nokuda kwokuti havana You ruzivo. must ask God for the spirit of wisdom and Unofanirwa revelation. kunamata kuna Mwari kuti akupe mweya wewisdom nerevelation. Namata kunashe for the spirit of wisdom and Pray to revelation. God for the spirit of wisdom and revelation. Zvino kana Mwari achipa kuzarura, Now when God is giving revelations, haakuudzi zvese He zvaanoziva, doesn't tell you everything that He knows, but anokuzivisa zvinokubatsira, but He reveals unto you what will help you. anokuzivisa He zvaunonida. tells you what you really need. Ukaenda kuna lawyer If you go to a lawyer, ukati lawyer ndine nyaya yakati, you say, I've got my issue, haabuditsi mazibhuku ezvese He zvaanoziva, doesn't bring books of everything that He knows, but anokubuditsira mabhuku ezvaunofanira kuziva. but He gives you the books of what you're supposed to know. So there are many reasons or many ways dzekugamuchira chinhu chinonzi revelation. Pane nzira dzakasiyana-siyana dzekutambira nadzo revelation. So we want to talk about the ways by which revelation is We revealed, is want given. toda kutaura pamusoro penyaya dzekuti revelation inogamuchirwa sei. Saka pandichataura about the ways which revelation is given, So when I'm going to talk about the ways dzekuti revelation inopiwa sei, ndoda kuti Mwari akubatsire, I want God to help you, Mwari akugonese, God to enable you, usapotsana nezvandoda so kutaura. that you don't miss what I'm about to Tarisa say. ari pasaidi pako kuti Mwari ngaakubatsire. Look at your neighbor and say, may God help you. Iti Mwari ngaakubatsire. Say, may God help you. Iti Ishe ngaakubatsire. Say, may the Lord help you. So number one, Chekutanga. we must understand kuti Mwari anoziva zvese. Tinofanira kunzwisisa kuti God knows everything. We must understand kuti Mwari haana chakavanzika Tinofanira pamusoro pe. kunzwisisa kuti God doesn't have anything that is hidden to him. Munofanira kuziva kuti Mwari ndewamasimba We ose. must know that God is all powerful. Tinofanira kuziva kuti Mwari ndiye muridzi wezivo. We must understand that God is the owner of all knowledge. Tinofanira kuandastenda kuti simba raMwari riri pazvinhu zvakavanzika pamusoro paMwari. We must understand that the power of God is
upon those things that are hidden on God. but simba riri mukristu riri pazvinhu zvaakaziva pamusoro But pamwari. the power of a Christian is upon things that he knows about God. But kana waziva chimwe chinhu pamusoro pamwari, But if you have known something about God, hazvirevi kuti ndizvo zvose zvawakaziva pamusoro pamwari. it doesn't mean that it is everything that you know about God. Bhuku yaProverbs inotaura ichiti, Proverbs says, it is the glory of God inoti kukudzwa kwaMwari, to conceal a matter, kuviga nyaya, and the glory of kings kukudzwa kwemadzimambo, to search it out. kubudisa nyaya idzodzo pachena. Saka the first stage yatinofanira kuziva Chekutanga that we are supposed to know about, ndechekuti God is sovereign. tinofanira kuziva kuti Mwari vane simba zhinji. Vane kuzvitonga. He is sovereign. We may not know everything about God. Tinogona kutadza kuziva zvinhu zvese pamusoro We paMwari. may not know why he does certain things and why he does not do certain Tinogona things. kutadza kuziva kuti sei achiita zvimwe zvinhu uye zvaasingaite zvimwe zvinhu. We may not understand why at times he does things, why at times he does not. Tinogona kutadza kunzwisisa kuti sei achiita zvinhu dzimwe nguva asingaite zvinhu. We don't have all the answers to the questions of life. Hatina mhinduro pamusoro pezvinhu zvese zvatinobvunza pamusoro And to peupenyu. be really honest with you, Vatican, Kubuda pachena kwamuri hama dzangu. some questions will never be answered until Christ comes. Mimwe mibvunzo haina mhinduro kusvikira Kristu auya. Mimwe mibvunzo yatinozvibvunza, Some questions that we ask ourselves, to be really honest, we will never get answers until tasangana naye pachena. kubuda pachena hatigone tichatadza kuwana mhinduro kusvikira Kristu adzoka. Izvozvo zvega zvinoratidza kuti God is sovereign. That alone shows that God ane kuzvitonga kuzere. But pane nyasha dzatakaitirwawo naMwari. There is a certain grace that God gave unto us. Chekutanga wakazviinvesta muna Kristu. The first thing he invested himself in Christ. Tatanga manje kutaura nyaya dzedu, ma-channels by which revelation is released. So chekutanga kana uri kunyora pasi iti number 1, he invested himself in Christ. The first thing say he invested himself in Christ. He invested himself in Christ. Akazviisa iye muna Kristu. Wakanozviviga muna Kristu. He invested himself in Christ. Saka patiri kuona Kristu, When we see Christ, we are seeing God incarnate among tiri people. kuona kuzadziswa kwaMwari, So the highest level of revelation kuzarurira kukuru kunogona kuwanikwa nemunhu panyika yavapenyu that someone may get in this land of the living, is the revelation of Christ. kuzarurira kwaKristu. Pawakagamuchira Jesu, When you received Christ, you received the highest revelation of all time. wakagamuchira kuzarurira kukuru kwenguva yese. Anonzi iye nebhaibheri uchenjeri hwaMwari husina kuzikanwa namadzimambo enyika. It is, the Bible says the knowledge of God that the kings of this world didn't know about. This is the highest revelation that any person can get. Ndo kuzarurira kukuru kwekuti mumwe munhu haangona kuwana. But uchaona kuti iye Kristu asati azvarwa. You are going to realize before Christ was born. Ndichakumbira vakomana vanokwana kuita 5 I pana. shall ask for 5 boys to come in front, Ndi-illustrate zvatoda kuti ti-illustrate. so that ndinobudisa pachena zvinhu zvandinoda kutaura. Number 1. Chekutanga, Anosapota Chelsea, ngati muti makorokoto. he is a Chelsea fan. Let's celebrate together with him. Ndokumbira umwe wechitatu weManchester City pana. I want the Man City guy to come. Newe 3. And Thank you. the other 3 guys. 2 more. Yes, Lord. 1 more. 1 more. Kwasara mumwe chete. Chero baby zvaro ngangofamba we. Thank you so much. All right. Thank you so much. So we have 5 men here. Tine varume 5 vari kumberi kunoko. These men vakauya kuna Kristu. Varume ava, they gave themselves to Christ. Vakagamuchira the highest revelation inonzi Kristu. They received the highest revelation, which is Christ. But muchaona kuti Kristu asati azvarwa manje. You are going to realize before Christ was born, Pane vaiparidza pamusoro pezvake. there are people who were preaching about him, Vakafanana nana Isaiah. like Isaiah. Vari kumuona but vari kumuonera nechekure. They are seeing him, but they seeing him afar. But pakumuona kwavo, But in their seeing of him, Mwari haana kuvatendera kuti vapinde maari. but God didn't allow them to
get into him. Vakangoparidza pamusoro pezvake. They just preached about him. Vakaprofita pamusoro And they pezvake. prophesied about him. But havana kutenderwa kuva partakers of the Christ. But they were not allowed to be partakers of Christ. Vamwe vakava mifananidzo yake pakurarama kwavo. Some were the images of him in their life. But haana kuvatendera kuti vanoona mazuva But aKristu. they were not allowed to see the days of Christ. Zviya zvinonzi naJesu pana Mateo chapter 13. That which Christ says in Matthew chapter 10. Anotaura achiti vaprofita He vazhinji says many prophets nevakarurama and the righteous men, vaida kuona mazuva aKristu. they wanted to see the days of Christ. But haana kuvatendera But they kuvaona. were not allowed to see him. Saka vari kuparidza pamusoro So paKristu. they are preaching about Jesus. But havana kutenderwa kunosangana naye. But they were not allowed to meet up with him. Vachinofa vakafa vaine surety mavari yekuti anouya. When they died with assurance that he is coming. So muna Kristu mumwe chete In imomo. the same Christ, Mune vanotaura pamusoro there pake. are people who speak about him. Mune vanongotenderwa kutaura pamusoro pake chete. There are people who are only allowed to speak about him. But vasingatenderwe kunopinda maari. But they are not allowed to get into him. Kune anonzi mamultitudes, zvandiri kutaura izvi ndakambozvitaura. Kune anonzi mamultitudes around Kristu mumwe chete iyeye. Pane vanonzi multitudes pana Kristu mumwe chete iye. Pamunonzwa kuti Jesu ari pane imwe nzvimbo paive nevanhu 5,000 shasha. When you hear that in a certain place when there were people 5,000 people around Christ. Bhaibheri rinototi 5,000 men excluding women and children. Bible rinoti 5,000 men tisingasanganisire nevakadzi nevana. And back then an average family had 4 people. Kare ikako in average family yakanga ine vanhu 4. Saka in that one sitting there is a possibility yekuti kune vanhu over 20,000. Pakugara kumwe chete ikoko pane kwanisika kuti pane vanhu vanosvika 20,000. 20,000 vanhu ava. These 20,000 people, Vari pana Kristu nokuda kwezvaanoita. they are around Christ because of what he does. Vari pana Kristu nokuda kwezvavachawana. They are around Christ because of what they are going to get. Vari pana Kristu nokuda kwechingwa chaachavapa. They are around Christ because of the bread that they are going to receive. Vari pana Kristu nokuti vakanzwa kuti mapofu anosvinura. They are around Christ because they had even the deaf ear people they get. Vari pana Kristu nokuti vakanzwa kuti vasinganzwe vanonzwa. They are around Christ because they even heard that the blind people can see. So they are pursuing him for what he can do. Vari kumutevera kuburikidza of what he does. Kune vanomutevera nokuda kwekungoti there are those that talk about him only. Pane avo vanotaura nezvake bedzi. There are those that are around him because of what he can do. Kwozoita vari pedyo naye nekuda kwezvaanoita. There are those vari muna Kristu zvekare. Pane avo vari muna Kristu zvekare. Vanonzi the 120. They are called the 120. They walk with him wherever he is. Vanofamba naye pese paanenge They ari. go to him with him to Galilee. Vanoenda naye kuGalilee. They go with him to Jerusalem. Vanoenda naye kuJerusalem. They go with him wherever he goes. Vanoenda naye kwese kwaanoenda. They can relate to him. They tolerate him. Vanokwanisa kurileta naye. But they don't have a revelation about him. But havana chizaruro pamusoro pezvake. So this kind of people, Vanhu vakafanana neava. they relate with Jesus because he is their homeboy. Vanowirirana naJesu nokuda kwekuti anobva kumaraini kwavo. They relate with Jesus because they come from the same hood. Vanowirirana naJesu nokuda kwekuti vanobva kunzvimbo imwe We chete. have people like that in Christ Tine vanhu vakafanana neivava muna who Kristu. are in Christ not because they really care about him. Vari muna Kristu nokuda kwekuti vanonyanyomuda stereka. Vari muna Kristu nokuti vakangoda muchinjikwa wakarereka. They are in Christ just because they just love that cross that is still. Vari muna Kristu nokuda kweshamwari dzavo. They are in Christ because of their friends. Vari muna Kristu nokuti vabereki vavo ndo yavaipinda. They are in Christ because their parents they used to go there. Vari muna Kristu nokuti vabereki vavo madhikoni nemaereda. They are in Christ because their parents they are deacons and elders. Vari muna Kristu nokuti vabereki vavo vafundisi vechechi. They are in Christ because their parents are the pastors of the But church. ivo chaivo ukama naye vasina. But they themselves they don't have a relationship with him. Kuva mwana wamufundisi unofanira kumeka a decision at a certain point yekutendeukawo wega.
being the child of a pastor, you must make a decision to give yourself kunyange to Christ. mbereki wako akava mutungamiri, you must make a conscious decision yekugamuchira Kristu. Even if your parent is a leader, you must make a conscious decision to receive So Christ. these are the 120. Ava ndivo 120. But varimo muna Kristu. They are also in Christ. Ukavabvunza vanokutaurira. If you ask them, they will tell you. Vanokutaurira zvaanogona nezvaasina They kuita. tell you what he can do and what he cannot do. Vanokutaurira nyasha dzaakaitira vanhu. They tell you about the grace that he has shown to people. Vanokutaurira pamusoro pamabasa They aakaita. tell you about the wonders that he has done. Vane nhoroondo pamusoro pake. They've got stories about him. Vari muna Kristuwo zvekare. They are also in Christ. Ndo vatiinavo mumachechi medu. We have got many signs like that in these Tichifunga churches. kuti vakauya kuzonamata. We think they have come to pray. But you are going to realize But tichaona kuti time is a way of revealing. nguva ine mhando yekubuditsa zvinhu pachena. Time shall tell. Nguva ichataura. Uzari paside pako kuti time shall tell. Tell your neighbor that time shall tell. Muudze zvekare kuti time shall tell. Muudze zvakare kuti nguva ichataura zvinhu. Taurire zvekare kuti time shall tell. Tell them time shall tell. So nguva in a way of exposing these kinds of people. Time has got a way of exposing these people. Because anything and everything undergoes the test of time. Zvinhu zvese zvinoenda pakuedzwa kwenguva. Am I talking to Ndine someone? munhu wandinaye here People panapa. tell us about uri mhando iye muKristu. Ask your neighbor, what kind of a Christian are you? Iyahluleka Nkosi. Kuzoita vanonzi 12 ava. Then there is these 12. Ndo vana Peter ka. These are the Peter, Ndo vana Bartholomew ka. Bartholomew, Ndo vana James nana John. James and John. Vari mari manje varume ava. They are in him. Kwete nokuti vakamuda. Not because they loved him, But nokuti akavada. but because he loved them. Chaita kuti vamutevere muchinda. What has made them to follow him Ibasa raakavapa. is because of the task that was So given they to are them. with Jesus. Vana Jesu. Because of an assignment that they carry. Nekuda kwebasa rakaiswa pavari. This is a very dangerous group manje. Ndo group rinotyisa iri. Rakauya kuchechi nokuda kwebasa rarakapiwa They naKristu. came to church because of the task that was given to them. Unoziva here kuti kune mumwe izvo zvakatogara paside pako ipa. There is another one who's sitting next to you. Handingarove kuchechi ndiri mutungamiri. I cannot miss church because I'm a leader. Handingarove kuchechi kana kuti ndiri asha ini. I cannot miss church because I'm an usher. Hana yake haichadi Mwari. The heart no longer beats for God. Chaakungoda chete ndechekuti angoonekwa ari paya They aisimbobata. only want to be seen in their positions. Ukachivati nhasi ima hamusi kuimba achimbopai avo vaimbe unohwa nelanguage yacho If manje. you say today you are not singing, give that person to sing. That's Ukati nhasi vamwe havana kuuya achimbonoitai dheko muri mega unonzwa nelanguage yacho If manje. you say others they didn't appear today, go and do deco alone. You see the language that comes. Asi vapostori vanotaura. Ndorega ini ndorega. Hana yake haichada Mwari akungoita nokuti kubasa. Their heart no longer beats for God. They only do because it's a duty. Haleluya vanotenda. Amen. Ndo vana Peter nana James nana John manje. This is the kinds of Peter, James, and John. Chiwa nyaya dzinotaurwa nana Peter manje kana vari vega. You must hear about the issues that they talk when they are. Ndo pavanotanga kubvunzana kuti who is the greatest among us. Vanovhunzana kuti ndiani mukuru pakati pedu. Jesu akati ko zvine ine basa nemimi. Then God, Jesus says, what matter does it matter? Vane a close proximity pamwe naye. Vari pedyo naye. But nyaya dzavo hadzisi kuenderana nekunge vari pedyo naye. But their discussion, they don't look as if they are that proximity. You must always ask God for grace. Unofanira kukumbira kuna Mwari kuti vakupe. Chinzwa dzimwe nyaya manje dzavo. You must hear about other discussions. Vapinda muguta reSamaria manje. They are now in Samaria. John nanengiri
Jesu obva ati endai munoparidza. Jesus is sending them to preach. Vanhu veSamaria ndobva varamba kugamuchira Jesu. The Samaritans, they refused to receive Jesus. Zvikanzi nerimwe manje raiva pasaidi naJesu. Then somebody who was close to Jesus, Zvikanzi tosheedza moto here kudenga upise guta rose he's asking, reSamaria. should we ask fire to come down from heaven to burn the whole Itimu city? rinoda kushowa ofu nesimba raMwari. They want to show off with the power of God, But hana yake isisiri pana Mwari. but their hearts are no longer with God. It's very close to be close to, it's very possible to be closer to the church, Zvinokwanisika kunge uri pedyo nechekereke, but far from God. but uri kure kure naMwari. Ndokusaka umwe mutauri akataura akati inini That's why another speaker says, me, handichatsvaka chechi iri padhuze nepamba pangu, I'm no longer looking for a church that is close to my but house. ndaakutsvaka chechi iri padhuze I'm naMwari. looking for a church that is close to God. Yes, Lord. Mutarisi ari pasaidi pako. Look to your neighbor. Tarise maziso ake chaiwo chaunyatsoongorora Look kuti inside imhando hwai yemukristu. See what kind of a Christian is this. Unowa vachitaura nyaya dzavo manje Jesu patati tichifambapo taona umwe murume achidzinga madhimoni. We hear them saying, when we were walking, we saw another man. But nechikonzero chokuti haafambi nemi manje tabva tamuti siyana nezvauri kuita He izvi. was chasing away demons, but because he doesn't walk with you, we say, leave what you are doing. Pane akamboverenga vhesi iyoyo. Is there someone who had read Vanoti this? kwai taona umwe murume achidzinga madhimoni. They say we saw another man chasing away demons, But nokuda kwekuti haafambi nesu but because he doesn't walk with us, tabva tamuti ngaasiyane nezvaari kuita we izvi. asked him to leave what he was doing. Ndoti mhiro riri manje This is the kind of people. rakapiwa nyasha dzeaccess. They were given the grace to access. They were given the grace yekusvika padyo naye. Vakapiwa nyasha to be close to him. But kuva padyo naye ndobva kwatadza kuvabatsira. But being close to him didn't help them. Ndobva chava iwo mushonga And wakavauraya. it became the medicine that killed them. Kuva padhuze naMwari Being close to God, aidha zvichakubatsira it's either it's going to help you kana kuti or it's zvichakuuraya. going to kill you. This is deep. Kwozoita vatatu manje, Then these three, Peter, James naJohn, Peter, James, and John, vari muna Kristuwo zvekare. they are in Christ. Remember, these men have received vese the ultimate revelation of the Christ. Rangarirai vanhu vese ava vakagamuchira chizaruro chaKristu. But vari muna Kristu kudaro vakanoclassifyiwa muna Kristu. But they are in Christ, but they are classified in And Christ. muchaona kuti haasi Kristu akanovaclassifya kuti vadaro. And it's not Christ who classified them in such a way. Mumwe nemumwe akanozvitsvakira nzvimbo yake. Each and every one of them, they looked for their positions. Mumwe nomumwe akangonozvigadzikawo. They secured their own positions. Do you see what I'm saying now? Kuona zvandiri kutaura nezvazvo here. Saka ava vatatu manje ndo ina sekulu yaJesu. These people ndo vari pedyo naJesu. Vane nyasha dzisina kuwanikwa They navamwe. have got greater grace that many people didn't. Vakawanirwa nyasha dzisina kuwanikwa They navamwe. got the grace that other people didn't receive. But vakasanzwisisa kuti kuva padyo naye If they don't understand that being close to him inyasha dzatakapiwa. is the grace that was granted unto Vane us. zvinhu zvavanoona pamusoro There paJesu. are things that they see on Jesus. Vakamuona achishanduka munhu wemukati achiuya kunze. They saw Transfiguration. him transforming. Paakaenda paMount of When Transfiguration he went on the Mount of Transfiguration, aiva navatatu. he had these three people. Vaona zvisina kuonekwa navamwe. They've seen what other people didn't see. Peter uyu This Peter, anonzi paruware urwu it is saying, on this rock, ndichavaka kereke yangu I'm going to build my church, namasuo eHadesi and the gates of hell haangaikunde. shall not prevail against it. Ndo pana Joni kapa That this is where John is, anonzi mudzidzi aidiwa naJesu the disciple that was loved by Jesus, aivata pachipfuva who chaJesu used to sleep on the chest of Jesus. ane access iri unique Ane access yakasiyana. ari muna Kristu. He is in Christ. Ava vawa These ones, vari muna Kristu. they are also in Christ. Ava vawa Avavo zvakare, vari muna Kristu. they are in Christ. So timu rese These all people, vari muna, they are in Christ. but uchaona kuti vari muna Kristu You kudaro are going to realize they are in Christ like that. vakasiyana vanhu They ava. are different, these people. They all have the ultimate revelation.
chizaruro cha Kristu. vane chizaruro chaKristu. But uyu kanari apapa uyu But this one, when he's here, anofanira kuramba achinamata, he must continue to pray. anofanira kuramba achitsvaka nyasha, He must continue to seek for grace. ende paari kufanira kunamatira kusvika, When what he is supposed to pray unto, haasi kundifanira kunamatira kusvika pane he uyu, is not supposed to pray unto that person. but ari kufanira kunamatira kunosvika paya He is supposed to pray until that place panonzi vanhu ava havana kudzidza, where they say these people are not educated, but vanoita saKristu. but they act like Christ. Mafambiro avo anofanana naKristu, They walk like Christ. matauriro avo maKristu, They talk like Christ. saka anonzi maKristu. So they are Christians. Saka chaari kufanira kutsvaka uyu So what they are supposed to look for hakusi kufanana naPeter, is not to look like Peter. hakusi kufanana naJohn, It's not to look like John, but kufanana naye, but to look like Christ. kufanana naye Kristu To wacho. look like Christ himself. Paari kuramba achifamba, The way he's continuing to walk, haasi kufanana naPeter kana naJohn, he's not looking like Peter or John, but ari kunofanana naye Kristu wacho. but he is looking like Christ. Kufanana nemi, kufanana nemi. Zoreva izona kuti the highest revelation ingawanikwa nemuKristu Meaning to say, kuzarurira kunogona kuwanikwa nemuKristu hakusi kuziva zvakawanda pamusoro paKristu, is not knowing many things about Christ, but kufanana but naye. is to be like him. So problem yatiinayo muchechi Dambudziko ratinaro in church, ndevanhu vari kutsvaka zvakawanda pamusoro it's paKristu, about people who are looking for many things about Christ, vasingatsvaki kufanana but they naye. are not looking to be like Christ. Ereruya vanotenda, Amen. simudza ruoko rwako nezwi rako utange kunamata Just lift your wakagara hand ipapa. and begin to pray. Kufanana nemi, kufanana nemi, chandinodisa avamwe upenyu wenyu semudza izwi rako ramba uchinamata. I'm about to finish preaching now. Ndakuda kupedza kuparidza ramba You uchinamata. can take your seats for a few moments. Ramba uchinamata, ramba uchinamata, ramba uchinamata. Keep Thank you on so much. praying, keep on praying, keep on praying. So whenever we are talking about being in Christ, Pese patinotaura panyaya yekuva muna Kristu, it's not knowing about Christ, hakusi kuziva pamusoro paKristu, but it's about knowing Him. but kumuziva. There is a difference between knowing about Christ Pane musiyano wekuziva pamusoro paKristu and knowing Him. nekumuziva. Vazhinji tiri kutsvaka kuziva pamusoro pake, Many of us, we are seeking to know about him, but our main and ultimate goal but chinangwa chedu kumuziva iye. is to know him. That's why Paulos achitaura achiti, That's where Paul says, that I may know Him kuti ndimuzive by the power of His resurrection. nesimba rekumuka kwake kuvakafa. Kwete pamusoro pake, Not about him, but iye wacho kuti but ndimuzive. he himself, that I may know him. Am I talking to somebody Ndine munhu mangwanana? wandiri kutaura naye here mangwanana. Now uchaona kuti pauchamuramba uchimuziva, You are going to realize when you keep on knowing him, that is when you discover how weak you are. ndo pauchaona undonda hwako. The more makristu yatinofila that confidence pachedu, That time patinove nekuzvishingisa, it means hatisati takumuziva. it means that we don't yet know him. So after knowing Christ, After knowing Christ, you will discover that you get a revelation of yourself. uchaona kuti uchave nechizaruro pamusoro pako. And within yourself, you are going to discover that you cannot do without it. Mauri uchaona kuti hauna chaunogona kuita usina izvi. Ndo paunenge wakunamata manje. That's when you are going to be praying.
kufanana nemi, I want to be like you. kufanana nemi. To be like you. Na uchaona kuti zvese zvatiri kukumbira kuna You are Mwari going to realize everything that we are asking from God. zvinotanga kutevera. The more yauri kufanana naye zvinotanga kukuronda. Paunoramba uchifanana naye, it begins to follow you. Problem yatakaita The problem that we developed, ndeyekutsvaka zvinhu kuti tifanane naye. seeking things so that we may be like him. Ndikangowana mari yangu ndichava mukristu If I kwaye. get my money, I'm going to be a right Christian. Ndikawana imba yangu ndichanamata If I zvakadaro. get my house, I'm going to be a right Christian. Pandichaita murume chete ndoita mukristu kuita mai veruwadzano. If I get a husband, I'm going to be a proper Christian. Nyamba chausina kuziva ndechekuti anaye ari kuti dei ndisina murume uyu ndiri mai veruwadzano. What you don't know is the one that has got a husband is complaining, if I didn't hate this husband. Zvinonzi nemurume uya mumwe anotsvaka pekuisa zvasara. That man says the other one looks for where to put the leftovers. Mumwe achitsvaka zvekuisa pasara. Someone is looking for things to put in an empty space. Mumwe anotsvaka kwekuisa zvasara. Someone is looking to where to put the leftovers. Mumwe achitsvaka zvekuisa pasara. The other one is looking for things to put in an empty space. Ndo zvinonzi naSolomoni maturo oga oga aya. That's where Solomon says it's all vanity. Because he has been on the highs of life. Nekuti akasvika pamhando yepamusoro He has been on the lows of life again. akasvika pasi peupenyu. Ndokuona kuti aiwa zvinangana nebasa Then rose. he realized it's all vanity. Hallelujah. Amen. Tisimudze maoko edu. I will not continue. Let's lift up our hands and mberi. I had an intention of finishing off all that I had, Ndanga ndine chinangwa chokuda kupedza zvese zvandanga ndinazvo. but we are not going to finish. But hatichapedzise. Mwari ava pana anogona kuimba nyadzisi anotaura chokwadi Mwari avanyadzise